Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Udan madara. Makadi wa sukuru. Sipo makadi sipo. Babanga banja. Wakadi kumbako mama. Iyo madara ndakupata kwa wana mangani? Imi baba mndakubata mne naro ere. Ndina naro baba, ndina naro sibu. Mankwala ndikangana uko kwa pata leo unapata bana usiku. Mishonga yako tikuda kuparadza nhasi. Haisi mishonga mitsva. Mishonga yekare kare ukaibata pani nguva. Icho kwa disibu. Mankwala chimbotuza utapata gani mankwala? Chichiudza mabatiro yaukaita mushonga uyu. Mushonga uyu ndakaubata mugore ra84. Ndiri mwana wechikoro. Zvakaitika ndezvekuti mai vakaenda kwakanga kuchirwara hanzvadzi yababa vangu. Kwakanga kune n'anga yakanga yadaidzwa ikoko. Muntu akapita kabarika bakari buruka ndoko. Ndiri kuona mushonga kutambudza mumhuri nhasi uno mushonga unoda kuparadza uyu. Mushonga ukabhadharwa nebhurugwa. Akatora bhurugwa rake achinobhadhara kumushonga ndiani? Ndini. Ndokwananga nchisvikangu. Kudambozviona kuti mankhala bakari nebhurugwa. Makambozviona kupi kuti mushonga unobhadharwa nebhurugwa? Semwana akanga achiri mudiki ndaingoti kuda zvavataurira namai ndozvavatenderana. Vataurira namai? Vakataurirana kuti kudii naamai vako? Amai vakataurirana kuti mai vachisvika vakangoti chiinda kune n'anga yandaona saka unotora bhurugwa unoenda naro pane mushonga vachakupa ikoko. Mushonga uyo ndewechikoro. Saka ndakangoti ndasvika uko n'anga yaikabva yandipa zvimishonga ndobva ndaipa bhurugwa randanga ndapiwa namai kuti ndiende naro. Wanga wapiwa naamai here kana kuti ranga riri rako rawaitopfeka? Ranga riri rangu asi mai vakangoti tora bhurugwa uende naro. Ibhurugwa rako rawaitopfeka? Trouser. Kokuzoti randakapiwa naamai sei? Kungora kuti ndo vakanga vataura saizvozvo. Zvakanaka, ndikuti waita sei? Saka ndabva kune mushonga uyo ndakanzi ndiise mubhodhoro remushonga remafuta. Saka ndakauzora kwenguva pfupi semwana wechikoro handina kuona zvavabatsira ndo vandazorirasa ndisati ndapedza gore naro. Saka kubva ipapo ndarirasa handina chandakaona kusvikira ndaita mhuri yose yamuri kuona yandinayo panapa hapana chandaiziva. Asi chandaingoona chokuti mhuri yangu yaingogara ichingorwara. Kusvikirawo vana vazvo vakufamba vakuzvitsvaka ndopavazouya kwasekuru Tasu ndopavazooneswa kuti baba ngavauye ndokuzonditora. Saka vanditora ndauya kuno ndopandakazobvunza sekuru Tasu kuti kune mushonga wakabata. Handina kurapa ndopandati zvinogona kudaro nekuti pane mushonga wandakambonotora asi ndatungamirirwa namai kuti kune mushonga unogona kukubatsira. Ndomazivira andinoita sekuru. Saka apa maproblem madambudziko uyo mwana ndikuona kuti undawoiti aropa chii kana kuti adawata umwechi. Saka nhasi uno ndakuona matambudziko akuitika pavana pane uyo mwana mukomana. Ndiri kuona anobudisa ropa kuita ngemukadzi ari kunguva dzake. Chii chiri kuitika? Ichokwadi sekuru izvi tanga kuti mwana akazvara ari chirema but nekuda kwedambudziko richikura ave kunoku ndopazvazobuda kuti mwana ave kubuda ropa. Saka ndozvazoita kuti mukomana ari dangwe auye kwasekuru kuti sekuru vanoona vatibatsira kuti chii chaakukonzera mwana kuti adaro. Maifunga kuti akazvarwa ari rema kuremara ari nhengo yechikadzi here? Ane nhengo yechirume asi akuita semunhu wechikadzi. Kuita sei semunhu wechikadzi? Anobudisawo ropa sezvinoita vakadzi kana vave kunguva kupera kwemwedzi woga woga anenge achibudisa ropa. Iyo chii chinoitika? Iwe mukomana unorwara tiudze tinzwe chii chinoitika pauri? Kati pamusoro sekuru. Chinoitika nchokuti
ndine mazuva andotoziva kuti kana ari 10 sei nhasi ndi 11 kana ndikatorwa ndotanga kunzwa kurwadziwa nechemudumbu pasaidi apo ndichirwadziwa kuti ndotanga kuita weti panotanga kuita weti ndotanga kunzwa kurwadziwa panoita weti paipeke number 2 zvichingoda ndotanga totanga kupurisa ropa ndoona zvotakana nhasi namangwana zvotomira kana zvamira ndozotanga kungoita weti iri normal but ndiye ndichirwadziwa pandoita saka mwedzi watozobata asi ari kuteera September 11 akakwana kana 10 ndotanga futi kunzwa kurwadziwa ndoita the same ndobudisa futi ropa saka izvo zvindakugara nchiti mazuva angu mazhinji nango ndamira kubudisa ropa riya pakuita weti panoita weti kazhinji mazuva angu mazhinji ndiye ndorwadziwa kuti mazuva mashoma pamwedzi ndiwa ndiye singatonzi kurwadziwa. Amai munoti kuti nenyaya amai hazinasekuru munoti kuti nenyaya iri kuitika pamwana pamusoro isekuru zvakabara ngurumoma hanzi unoti kuti paurwere uri pamwana kuburikidza nemishonga ikabatwa nemurume wako ebhurugwa mishonga yaakatenga nebhurugwa pamusoro itateguru nyaya yemwana nyaya inorwadza nekuti ni mwana ndindotomuwachira kana arwara ndandichikumbira kuti sekuru mutibatsire nepamunogona napo nokuti mwana wechikomana hazvisati ndakambozviona kuti mwana wechikomana anoita zvakadai ndakatanga kutozozviona akatanga kuzongotambura achirwara kubva achita form 2 asi anga asingaiti zvaakuita ike zvino ndiri kumusha kugokwe ndakadanwa kuno nemukoma wacho ndadanwa kuno ndopa vakasvika vakandipira dambudziko rokuti ndozvakuita chii mwana ati zvino tingaziva kuti toita sei mwana akati regai ndimboedza nzira dzandinogona nadzo akazoti nerimwe zuva mama ndabva kwatateguru tasu tiri kuda kuti tinde kwatateguru tasu tinobetserwa maererana nekutambudzika kuri pamwana nemaurwere ari kuitika mumhuri munoti kudii nazvo ndikati aiwa mwanangu zvose zvawataura ndinozvigamuchira ina handirambi kuenda kwatateguru nokuti ndiri kurwadziwa kana vachikwanisa vadii vandibetsere ndibatsireiwo tateguru tasu iwe rapachi paurabara chanjira chiri iwe mukomana dangwe pawakauya unoyamba bora vanhu ndiwakatanga kuya pano matarere chii chakaitika pawakatanga kuya pano dambudziko remunimina wangu pawakatanga kuya pano chii chakaitika chakaitika kubvira zvandasvika panapa ndakasvika panapa tikazoya kudare namai nemunin'ina nehanzvadzi iri panze tikapinda pagirazi tapinda pagirazi tikazouya tikaona tateguru vakakumbira vakati ndai munotora baba vauye so ndovakapinda pagirazi makaona ina handina chandakaona mai ndo vakaona asi kutaura kwavo vachinditsanangurira vanoti vakaona ba mukuru mukoma wababa ari kupi vari kukumusha zvokuti nyaya yanga chida kuti titaure matara akagara arimo mukati memhuri raba mukuru ndo randaiziva kuti kune hama dzimwe yakafa nekurumwa nenyuchi akabva atofa vanhu vakafamba baba mukuru anzi vanazvowo zvavo zvavanoita zvikari zveuroyi wavanototambudza nawo mhuri asi padare remwana zviri kubva pabhurugwa rani zviri kubva pamushonga yakatengwa nababa nebhurugwa saka nekudaro zvanzi hongu dare remwana uyo tingamurape togodi zvedu toparadza zvakabatwa nababa zvavakatenga nebhurugwa asi kuna baba mukuru ari kukumusha varoyi vatone uroyi hwavo zvekare uroyi hwowo mukasaugadzirisa hunorarama uchikutambudza iwo zvekare neimwe nzira saka nzi baba mukuru munokwanisa here kuzovaita kuti vazoguma vauye pano chokwadi zvekutaura navo havabvume pakatenderwa matara ndiri kutsanangura tinotenda sekuru pakatenderwa matara ati kutaura pakafa mumwe mukome kwabamukuru havana kumbopeiwa kurumwa nenyuchi havana kumbobvira vabvuma kupinda mudare havasi vega pane nyaya dzanabamuniniyo vavakaroya vakanotenda vachiti vada notora mwe mishonga kun'anga yekuzambezi kuti zinekumusha ikoko vachiti vavarape vakavapa mushonga mushure munge hama dzaita makakatana kuti vavape mushonga wekuvaroyonora here hama yakabva yafa vanova baba munini futi kwandiri
panooneka baba ngaasimuke tone mubate upfu. Baba, sumukai tone tikutambidzei ndiro neupfu, mubate upfu, muvhure mabhegi enyu, mubvise zvinhu zvenyu mega. Handiti ka? Zvakanaka. Tumirai tone. Tangai mabata upfu, mugeze maoko enyu neupfu, geza maoko enyu neupfu. Emisidukai pete makumbo. Zvakanaka. Ive vamwe vese sudukai ipapo kana pete makumbo. Pasare nzvimbo open space ipapo. Zvakanaka. Chivhurai mabhegi enyu tone. Chinhu chako chino bhegi ripi? Ndina zvandoziva sekuru ndibatsira. Taura chokwadi muzukuru. Chiro mabhegi kasekuru, hakuna ndauya nemabhegi sekuru. Anchiri mubhegi ripi? Anchiri mubhegi ripi? Ndinganyepa sekuru wangu. Muzukuru unongedzera bhegi rechinhu chako kana ubvise chinhu chako here? Sekuru ndiri munhu ane maziso anyama, ndina zvandingaziva sekuru, ndibatsirewo sekuru wangu. Saka ndezvani zvazvaona? Ndakangoguma chiri chibhodhoro sekuru. Ndezvani zvinhu zvacho? Ndezvangu but saka wai pakupedzisira sekuru vabatwega zvakuti vhura bhegi rako ubatwega zvakuti chimbidza muzukuru. mwero vada hembe vanhu kanda basi. Vada hembe yako vanhu kanda basi. Zvizunza kanda basi. Kana vachiona uchibata. Kana vachiona chako uchibata. Sachiuya rumwe haupari padhuze. Saka ungochiramba kutaura mubhegi rako nechinhu chako. Kambo katateguta zvakabva kuimba kambo kavo kane muridzo zvinenge zvaiko hana sekuru usapedza nguva chingobata nezvako mani pachino chinhu changu ichi kana zvandiromuona sekuru ndakana ndasvika kunichachiona ndozvasindaiko asi vaunzwa kuti vakusvika vachiri kana hapana zvandiri kutomboona sekuru. Vhura bhegi rako natsoshame. Ya. Bvisa zvinhu zvako. mataya Amuri teacher. Muzukuru mataya batunza mataya kana abude. waishanda basa rei? Waishanda basa rei? Ndinopinda chechi. Barata mataya unodziona mataya. JGB. SD. Mataya. SD anaona mataya. Muzukuru sunza hembe dzako chikanda. Ukabata chinhu chako. Noma SDA munonzi musaende kunganga. Dambudziko dambudziko rinongokuudza kuti hazvibatsiri kuti uchengetedze chikristu vana vachipera. Muri yese ndowaineta? ndiende ikoko. Bata muchibhegi yako. Unoenda kupi iwe? Ndienda kudoro. Kudoro. Ndiseneta. Muisa pasi kusaidu. Damalibatsa nyaya kumaini. Ndogadzira. Mina baba vatanga kutoza chifambo chavo. Ndiko kwakwera. Nembereko kwemdzimai wangu Ramba. Ramba. Iyo muzukuru bata chinhu chako mani. Indaura kupedzera nguva. Bata chinhu chako nesha. Iyo subata chinhu chako mani. Muzukuru bata chinhu chako ne. Sekuru ndibatsirei. Bata chinhu chako, bata chinhu chako chiburisa. Bata chinhu chako chiburisa ne. Sindibatsirei sekuru chinhu chandachiona. Bata chinhu chako, bata bvisa. Bata uchiburisa umu. Geza moko. Geza moko umu.
Gesa maoko. Chibata nezvivi simbiradzi vano. Chibata no. Chibata kunidza. Chibata kwa unomuti twi. Bata. Bata bara chekuti. Tenderedza mushemushi tione kusere. Tenderedza mushemushi. Wakachibata mushemushi wona chitora. Anzi naso chibata chego kuti. Piri guru kwakabata kuwe kusaidi. Chipiri guru ukuenda kumusoro. Also kuru wechibhodhoro chako chawetaura. Bata ukasimba kuti ndika. Batisa zvasimba. Ndakabata se. Ndechani? Ndechani chinhu chocho? Ndechangu. Une nharo? Une nharo here kana kupikisa? Ndingapikisa sekuru. Uda kumusunungura here mukomana? Uda kumusunungura here mukomana? Ndoda kusunungura mwana wangu. Ndoda kusunungura mhuri yangu. Mukomana wamupiwa mushonga uchayani kurusa? Wamupiwa mushonga uchayani kurusa? Ndakapiwa sekuru. Pano mwada tupiwa ngurutsa cheta upiwa matispoon 10 anoja kumba after 7 days udzoka kureview ndiyo. Baba famba nawo makamera inana kudrama sama homwe ukana drama kwa musara mvisa zvebis kwenda panze batarenya after Dende pamusoro wewe famba nemuroya achenda nechinhu chake kudrama chinosva uyapa famba naye Tere. Mota. Plamba enda. Ndio asala achita. For these and more stories, tune in to Zim Newsbeat TV.
For these and more stories, tune into Zim Newsbeat TV.